Saka tikatarisa vari kutitonga vawakavhotera izvezvizvi tine umbowo hwekusakwana kwepfungwa dzako. Mubvunzo ndokuti ndidzo here futi dzawakuuya nadzo kuna Mwari. Right, good day my fellow Zimbabweans, good day my fellow Africans. Welcome back to your favorite channel at Tigma Obama Studios. Please, if you are new here, please don't forget to subscribe and turn on the notification bell so that next time when I bring another video or when I upload another video, you will get a notification. I will feel like my updates. Like, guys, I don't want to waste much of your time. Hakuna mumwe ndi Apostle TF Chiwenga vadzoka mumastreets. Toziva tose kuti Apostle TF Chiwenga he was not feeling well pamadays apfuura aya miviri yavo yanga isiri kubata zvakanaka, vanga vachidzimikana nemiviri, but now he is back and vadzoka nekukanda mabviravira mumastreets, vadzoka nekukanda rimwe banga zvakare mumastreets. Unoziva kuti kana Apostle TF Chiwenga vakutaura vanopinda straight zvisina matyira zvisina kudi, vanonanga direct. Kana vako ataka munhu vanopinda direct. So Apostle TF Chiwenga nhasi vadzoka rimwe banga zvikanzi tikatarisa isusu vanhu vari kutitungamirira vavakavhotera iwewe, hanzi tine umbowo hwekuti izvoni brain dzako hadzinyatsi kutora mushe mushe. Ai tikatarisa mamwe matishirts amaimbopfeka ekumaparties zvino tikada kuti kana timbokupostawo wakapfeka that t-shirt yawaipfeka that time yemacampaigns, hanzi tinokunzwa uchiti musadaro. Havana kugumira ipapo chete, but vadzika zvakare nemugadheni nemukomana Nelson Chamisa. Zvikanzi Nelson Chamisa haafaniri kuramba achingoti God is in it, of which tikatarisa nguva yake ye-CCC mukomana Akauraisa vanhu vakaita sana More Blessing Ali, vana Bishop Tafumanei, vana Tinashe Chitsunge. Zvikanzi izvoni it's funny kuti dai zvaikwanisa taimbofonerawo vanhu vakaita sana More Blessing Ali ava timbovabvunza kuti nhai kwamuri ikoko zvakamira sei, ko makambofireiko? Ko makambofireiko? Nekuti pati yamakafira hakusisina, CCC hakusisina. Saka dai zvaikwanisa taimbonzwawo side renyu kuti timbonzobvunza kuti makanyatsokufirei chaizvo. Saka Apostle TF Chiwenga vanga vachiti aiwa mukomana anofanira kuuya kuapologise kumhuri yeZimbabwe nezvaakaita izvozvo. Nhaika vadzikadzika zvakare zvikanzi if you want to say God is in it, you must lead by example. Zvekuti tinenge tichifanira kukuonawo paunoenda kumarallies paya or paunoenda kumacampaigns ako, tinenge tichifanira kukuona une mudzimai wako handitika nevana vako. Hanzi tinotoziva kuti une mwana hautokwanisa kutovhota, ane makore akutenderwa kuti avhote. So why is it paunoenda kumacampaigns or marallies haukwanisi kuenda nemhuri yako? Unenge uchida kuti vana vani vaende ikoko, unenge uchida kuti mudzimai wani aende ikoko. You have to set by example. Pakaipa guys, I'm going to play this video after ndapedza kusanangura pana ndambotaura ndikati I don't want to waste much of your time, so uda ndiplay video mongonzwawo. Handina kutsanangura zvese zviri mukati mevideo, so ndichakusiyirai video iri monzwa kuti zvanga zvichienzi china Apostle TF Chiwenga. Then after that ndinenge ndakamirira mucomment section ndichinzwawo pfungwa dzenyu kuti zvakamira sei. But before ndisati ndaenda ndine mubvunzo ndoda kubvunza nini kuti is it mukomana or is it Nelson Chamisa must come and apologize kumhuri yeZimbabwe sezviri kutaurwa naApostle TF Chiwenga? Is it correct or Apostle Chiwenga vari wrong? Ndinenge ndakamirira mucomment section kuti ndoza zvakamira sei. For now, let's watch the video. Saka tikatarisa vari kutitonga vawakavhotera izvezvizvi tine umbowo hwekusakwana kwepfungwa dzako. Mubvunzo ndokuti ndidzo here futi dzawakuuya nadzo kuna Mwari. Uzati mama picture yako so wakapfeka t-shirt yemusangano hauchatobuda kuwaona iwe muridzi wawo. Kumauraza mapicture yako Facebook ida. Muswa 17 muri padombo apa epazi mchijamba makakwira murori musoya mtiri urangara ganazi iye zvinezvi mabhurirwa amakazoitwa naGanazi kana kuona uniform yechisoja, so unonzwa kuda kupinda mubathroom kurutsa. So ndakati nini Mwari haadi kuti utambe naye, kana uchitamba
satambe naMwari. Usaudze vanhu kuti Mwari ndiye andituma. Wozotiza zvinhu zvawaiti zvakatangwa naMwari. Wonyorera vanhu tsamba yekuti ndasiyana nazvo zviri izvi. Zviri zvadhakwa. Zvakamutangwa naMwari. Vanhu voti ndiwakanga uchiti Mwari ari mazviri. Wakatomboti God is in it. Wabuda futi muzvinhu zvaMwari izvi. Yoti vanhu vachona havachavimbika, vamwe vanenge vakapiwa mari, vamwe havana. Daumbozorora. Isu toti basa raMwari rinozororwa here nemutoo iwoyo. Usatambe naMwari uchiti Mwari ati mangwana hazvina kunaka. Nokuwadzisa vana. And I want to ask this question carefully, and I don't intend to provoke anyone. Please, people of Zimbabwe, keep this in your hearts. You may insult me as many times as you want. I'm okay with that. How many people died during the CCC days? I know Bishop Tafumane. I still remember Mboneni Ncube. I still remember Tinashe Chitsunge. I still remember More Blessing Ali. These are the names that are in my mind right now. The people who were murdered during the CCC days. My question is, those who started the CCC abandoned it and said, I'm taking a sabbatical. What exactly did those people die for? I'm not accusing anyone. I don't know if you are not sober. It might be your problem. This is a question. Mubvunzo wangu ndokuti More Blessing Ali akafira chii? Tinashe Chitsunge akafira chii? Bishop Tafumane vakafira chii? Mboneni Ncube akafira chii? Because vanhu havakafa madays eCCC, hakusisina CCC. Dai kuri kunzi kwavari vanofonerwa vobvunzwa kunzi ko makafira chii, takaurayiwa taita zvematongerwo enyika, taive vanhu veCCC. Wobva waudzwa kunzi yakavharwa CCC, hakusisina. Zvakwakaitwa kuCCC varidzi vaya vakatozobuda zvepolitics vakati akumbozorora. Vakati politics zvachina there is much toxicity. Noza kana vanhu vakutaura zvinhu zvinonyadzisa vanokanda maziwedzi asingaite. Strategic ambiguity, toxicity. Ewe kana uchitya mashoko unoti vanhu vakadzidza. Hauzvioni kuti vari kutaura zvinhu zvinonyadzisa. Yes. I want to believe that if my brother Nelson Chamisa is going to say something worth listening for the people of Zimbabwe, the first thing he must do is to apologize for the strategic ambiguity strategy. It's normal for a human being to make mistakes. Yes. He may have decided to do it with a clear mind, but honestly speaking, it backfired. Yes. A party that does not follow a proper constitution with the proper structures is prone for manipulation, abuse, susceptible also to infiltration. Yes. So the Chabangu project is not something we can fairly, completely blame to the ruling party. As much as we love one another, we must be honest to one another as well. The next thing I want to talk about concerning that matter is that I want to ask Zimbabweans, ordinary Zimbabweans, to realize sometimes it's better to have nothing at all than to try to have something and get your head chopped off because of that. Because if you sleep with an open an empty stomach tonight, but your body is fit, tomorrow you have a body to use to try and hustle to find food for yourself. Yes. We need to be tired of experimental politics, because the cost of experimental politics is human life. And the one person lost to experimental politics is one too many. Who still remembers the children of More Blessing Ali? Who still calls them to find out if they have something to eat? Especially now that the party is actually water under the bridge. To our brothers who love to toy, why don't we find people to learn from who are more knowledgeable about this idea of politics, so that we can ask them, do you see light in this thing or in this person, before we jump into the truck, into the lorry and sing political rally songs? Because when we see dead bodies along the road of a political movement and then it amounts to nothing, we want to understand what convinces people to follow something that is clearly not going anywhere. And why are our people willing to die when there is no clear road that those we are following have actually the destination in their minds? Yeah. I'm saying this because I think
We are losing people because they are manipulable, and we do not have enough people to discourage our people to continue to be manipulated. I want to see the sons of a political party at the forefront of a political march for me to believe that he believes what he's doing can bring the results. We don't see you, we don't see your wife, we don't see your adult children whom we know they are now adults. Une mwana akuvhota but kurala auye. Ukuda kuti vana vani vauye kurali yako iwe. It's a question. Yes. Unaenda kurali wopedzesera kusvika vanhu vaungana. Pamwe hautozouyi chambanja rinotanga usati wasvika. Saka vanhu vanorohwa vamwe votofa iwe usipo. Wozouya wakabata bepa rakanyorwa jargon. Unenge wakakopa mashoko asisero. Our brother has not died in vain. He is an illustrious son of the soil. We need people who value precious life. Yes. Let me leave that one. Bishop Jeremiah, if he starts a political party and believes that he was sent by God to govern us, we want to see his children at his rally. Let us face the danger of politics together with your children. Yes. Where are your children? Vana venyu vari kupi bambo? Mukadzi wenyu aripi? Hauko akuite. Saka anofanirwa kuenda kusingaite ndiani. Yes.